Anditi vazhinji vanoti zvapano kongedu minister kuti ndaimbova opposition. Mugore ra 2000 kongedu minister tichibamba imwe musha muno nokuredi nokuti tina abedhiko maringa navama takati sataona muono uri kuda hwana minister. Ndauti nditaure pakutenda pangu kuti vanhu vamwe vatorikunza kuti ivo vana Chebundo vatiambowera vachiva munomu vachimhanya mhanya vachiti pasi nezanu-PF vachiti zani yaora kona izvo zvabva kupi zvavapite. So mashoko angu okutenda minista mandigonera kuhama dzangu nda kupupura sapoo akanga achibva wasoo anozokupura kunewo kwake kuti veduwe kuenda kukingdom of heaven kwakanakira chinhu chipi kuitira kuti kana vachinge wanzi vatanga kusunura vashona kana dzimwe shumo dzavanombotaura hanzi vanaimbo vasunure musi mumwe chete makambeidza vatume iyoyo asi imwe yatanga kusunura zvainozoita mainde zvokuti ikaona kwakuya vavengu inotanga kuhukura kuti dzakavhara madziso dzidzive kuti kwava enemy dzigobatsirawo kuhukura. Saka ndinoda kuti titaure zichiti minista matibatsire namashoko andipa mukana wokuti ndipupure ndinove testimony kunoko kwangu kuitira kuti kana vazivewo kuti nemhaka yei tichiti zviripo izvino zvakanaka zvamamutaura zvakanaka tozvitsigirai mhaka yei kuitira kuti kufamba pamwe chete ndatira kuti anonzi mukombera pamwe chuma chomuzvukuru chinorukwa nevanhu vese pamwe chete hatiri kuita zvoitwa zvinonzi jews ratiisraeri nokuti vamwe vari kuruka vachienda kuzimbabwe inacho vamwe vari kuturuka dzokera shiro chando chavoya munorwa ichanongoona nhamo nokuti jews racho hariperi. Saka ndonyaya ndinayo minista hamataura history mukataura kuti izvo kuti even varungu pavaiuya vachititorera zvinhu zvedu vachititorera nekuti divaita vachititorera nekuti pakuti iwe uri kwangana uri kwasamiri uri kwanhiko kwamanawo kwakati ndazoona ndikati hoo saka baibai patanga tichiudzwa kaya pakanaka ndokusaka ndakazvicheuka ndikazoona masamba avhurika ndigaitikuuzie ndichidaro so pauya vana vamunangagwa iko zvino nenew dispensation isi tabva kumboita pati dzedu dzatachita 1999 tichinokumbira even masanction avanga vachitaura gaende kuda kutaura ndiri kupupura ndiri mupenyu uye kana uida kuenda kudenga ukapupura zvivi zvako zvinenge zvatorerwa kuti zvabviswa nepasi nekudenga zvezvapi nokuti vanoti kuseri kweguva kuna muteuro chitaura usatava muguva kuti nabari jehovha wako anoenda newe kurifa renyika yedenga. munoona kuoma kuriita zvinee zvine kuti hanzi gonda rapeperega ere zvataita tiri kokuti aiti takusvika nguva yekuinda kumaelections minista taivana taiti mauoro haleluya taivana taiti mauoro minista akaenda tichitaurwa nevarungu vaitisusumudza kuti taita sei kuti tiomesere zvinhu mukati menyika kuita kuti vanhu vaore mwoyo yavo vagorega kuda varipo vacho. Ndoda kuti munyatsokubanzwisa ipapo kuti masanctions auye kuti bhondi ripupurike rishaye simba hazvingoitiki vanhu vakangonyarara izvozvo zvino vana zvikonzeresa vanenge vakabata vaitisabata machidembo musi ndakabata taivakumbiresa moomesa sei kuti vana vagoramba zanu-PF vagoramba utungamiri huripo vemakambani mahombe ndikuri mhemba imwe gore ndaenda namutambara kuamerica tichitaura kudaro vamwe vakatombonzwa mumwe vapurezidendi weokusina itaura kuti ndikaenda ndiri kuamerica ndokuti sunga one sunga dozen ndikaenda kwakandoti sunga one sunga dozen chapf chisunga chaainokumbira mufunge kuti omeserai zvinhu kana maomesa zvinhu ava vagonzi vakashata pakuchikanga taita zvadaro nesuwo zvinoomeserai nyuwari vacho nei takavhurika maziso gore ra 2008 ye pamwe ndipataure minista ikaivo pataura vaiti vakadai ndida kutaurai kuti chii chakaita ndivhurike maziso angu chii chakaita ndivhurike maziso nevakawanda vatati navo chii chinoita kuti tirove bembera iri nokuti kwete ngatibatsire nepamwe nemapurisa akanaka akauya navamunangawo panew dispensation nekugonda kwava kuita hwana minista pano
not only gonna go get a swing, but man, why am I to Mataranga Tamway and my charity? We young women can make us do in a democracy. I see you, so I don't want a million swing who made it. Vanongo, we are Vasimo de Pavilion to a set. I'm not those of another. I was going to one more game. That out of 2008, Minister Shimu. But 2008. I was going to start. As Ivo Zino, so I think I was one of the letter on the last time here. Jiti cannot catch you so soon. My elections, Musulim 2 weeks, if I'm one of us, I'll treat up proud of him. As well as the world was the whole next. Cannot catch you so soon. That it told you that Samba, you can only out my sanction, I can't get along with wrong. I was put that my sanctions had to get rid of what? Sazurina, you just put the same money. Mamilia Kato, Rages and PF. The same Mamilia Kato Nanga. I want to change the Baba spirit. You get from 2008. Now I'm Tambar and Autangre Nanga. Then Mamrim Racing Community Minister. Tahiti, the last man standing, the last party standing. You can't go about you, it's Nichi Techo. Dear, you're going to teach him same baby. Sakan do doubt him is the name of Iowa. So I think I should have 1999, but I got someone named DC. Do my police outgets work and not I. Sakan, I want to go to another party share and money for you. Put you, Zaganaka issue, those who put it in the city by which it teaches the machine. I don't know. And this is a normal without Amazon, and I'll steal them at the. I'll call them to hospital. I'll go look at the hospital is not going to go up. I go with them. Saka was five in order to connect to they put it to connect up on a council, to connect up on a MP, to connect up on a president. No put in no global sources, ready in the papi. You know what I'm doing. Council and the Grafka connector. They are going to go to the ministers. They are not going to go to the president. Susan is ready to go. And they say, Saka owners are going to go to Iowa. Why are Naka so good? But any permission. I'm a teacher at Jacha. I want to know what you mean by Jacha was not a pair of two. So that would be the permission.